Panguva ino Miss Red anozivikanwa kunzi aiwa she's a broadcaster paZFM uye achiriplaya vamuri kuona aiwa vana Mambo Chinomona nevamwe seZanu-PF vari kuuya vachimuti aiwa mutengesi aiwa she's a sellout. Vamwe vakataura kuti mushuwira vakati ZFM must fire her. Vamwe vataura mashoko vachiti mayouth ari kutoti aiwa she's a sellout anofanira kutotandaniswa. Saka mashoko ari kuda panguva ino Miss Red anoratidza kuti she is unshaken. Anouya panguva ino achiti anotenda mavhoters vakavhotera, vanhu vakavhotera nhau iri kunyanya kungotenderera iri ngori nhau aiwa yafadzai mairi kunzi akapiwirwei award. Saka tapinda mashoko okuda panguva ino achirwadza Zanu-PF. Don't subscribe or like on the bell icon. Miss Red posta paini pakanyora chiti this was probably one of the most interesting things for me this year. Zimbabwe is diverse in thought and opinion, and that diversity will always come with debate. The ability to host open conversations, public voting, and differing reactions reflects the democratic environment we operate in today. Dialogue is not division. Every name here did well in 2025 according to the listeners. They nominated, they voted. Ndo mashoko aya achiudzira Zanu-PF kuti aiwa panguva ino muchiona tipa maawards kunana afadzai mairi nevamwe vanhu vamusingafariri. It's because they contributed muna 2025 vanhu vaionekwa kunzi their impact yavakaita muthis year yakavafadza. Mukaona musina kuvhoterwa chizvibvunzai pachenyu. It's not your fault. She's not the one who voted. Miss Red akangokombaila zvinhu zvazvavhoterwa nevanhu. Imbotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro peresponse yopiwa kune zvegananda vatikaona kuti vakutanga kukanda maattacks kuna Miss Red vachimuona as a sellout, vachimuona semunhu aiwa aritori against Zimbabwe or against the revolution the ruling party Zanu-PF ameno. But chokwadi ndo chiripo kuti panguva ino zvigananda kana Zanu-PF haisi kufara. Pinda comment section yetu muzafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.